guys, ndoda kumbodaira vamwe mai vandaona pavidhiyo vachiti kwanzi vanhu ngavasapiwe masters kuafrica kune vanhu vanotambura ishuwa tukuafrica kune vanhu vanotambura vana vakapinda munyika ino vanotambura ende madhako zvamuri munhu mukuru wani ndaibaza inini ndatinezokuzimai panoona picha yenyu ndikatoona dzatitombokuzivi panokandwa masters isu regei vanhu vanoda kupa vanhu masters vapiwe vape vanhu masters mari yacho haibvi muhomwe menyu imi vanotombokuzivi muchikaenda masters ini handitombofungi kuti munotombokandira anyone masters mother musadaro regai ndikudzei masocialites aya anoentertaina vanhu zvisingaiti nguva zhinji muri kueurope munozviziva muudzigwini nguva zhinji vanhu masocialites shift rinofamba 15 hour 12 hour shift vanhu vari pamasocialites achitambasa vanhu vachingoteerera vachiseka shift ichitofamba musadaro munovatuka mobvabvuraudza moposta mafamilies avo modini movaterrorize kana vari kuda kuappreciate them because they entertain you imi munotouya kusocial media muchitora kunoona kuti nhasi kunei because of this so called socialites nhasi vari kuita nezvei because of them. Let them be appreciated. Legai appreciate kwemadha imapana pamunokwana imimi kana musarine mari yenyu ndai munogara kumba matwai kuafrica kuna vanhu vanotambura saka munoti vanhu vakapedza africa yose kuibatsira makaipedza africa yese kuti takutoipedza africa yese madha hazvibudi imimi kuafrica vacho muri kuitei madha makambobatsira ani madha kuafrica mabatsira vangani sofa madha titangire ipapo mabatsira vangani musadaro madha mari haibvi momoga musarwadzi wenyu zvisingarwadzi miki wanga muchiti kwanzi miki akapinda mueurope kuafrica anga hazvisi zvinenge zviri kumufambira madha musadaro munozviziva kuti life up and down ende kana life africa yakudhakwa vanhu vanotsvaga kuenda kana uripo vanhu vanoenda siyai vanhu vaende musada kushora nekutarisira vanhu pasi madha because makapinda mueurope hamunodini musadaro mufunge upenyu hunochinja madha hazvitaugwi nemunhu mukuru zvazviya chinofamba kana chidiki chinofamba makakanyika zvakutodaro mueurope imomo mamurimo muchifunga kuti mune mapepa anotogwa mapepa because hamusi mubritish imi makaona mabritish neugare womubritain hamusi mubritish madha munotorerwa mapepa musawishire zvinhu zvakadaro kuna umwe vanhu miki hana mbuyambo kunyanya chekundirai mari ichingwa madha zvokuti mumbe matoti miki ari kutambura azodai let your work for your family regai aite stapati atadzane kuti gostapati ane mafamily iye ane mafanzi ake ane mafanzi ake ane vanomuda nevanomuappreciata let be appreciated madha kana musingadi kusapota garai kumba kwenyu endai munotenga mauche mupe vanhu endai munotenga chikorosari madhaipa mupe vari kutsvaga madhaipa kwaiko zvino masocialized vari kuappreciatwa allow people to appreciate them they want to be appreciated. Thank you very much for whoever akatanga neappreciation party whether ndi Tom Jones kana kuti bitterness family amen. Thank you very much makaita zvakanaka mombo appreciate kutukwa kosuka kwavanoitwa kuya vachinyavadzwa vachidini mombo appreciate kuone masters wayo ko chakaipa chi hapana chakamboipa saka madha senai nemusharo zvamusingazivi kwamusina kuswera imi madha ndanguti hangu ndingokudzaiwo pachikuru somunhu mukuru onai mamotukwa motukwawo mhino moti gwamino yakakona seyangu iyi onai mamobvuraudzwa navana hazvinakidzi madha munhu mukuru moudzwa chidumbu chinenge chakazara pasi kwemzi moudzwa zvakawandawanda nekuda kwokutsagona kutaura kutiktok uku musadaro madha munonyavaidzwa nevana handi munoona musadaro madha